kukunda kwedu kwatinoda kukunda kwese kwao pamwe hatimbonamati, hatina kana seju, hatina kana time, hatina kana kachati kanoratidza kuti nhasi ndiri kunamata musi wakati ndega, ndiri kunamata nguva dzakati ndega, ndiri kunamata nguva dzakati sefamily tiri kudai. Tinofanira kunge tine discipline yekunamata. Ukashaya discipline iyoyo haugoni kuva strong Christian. Pandikadzidzisa nyama yangu tinofanira kuva disciplined mukunamata, mukuita zvinofanira kuitwa, uchaona kuti unokunda. Kutaura nyaya nemhaka yekuti kuzvirovedzera ndokunoshayikwa kuti zvimwe zvinhu zviitika kana zvioneke mukati meupenyu hwavanhu. Haisi nyaya yekuti Mwari havadi kuita zvinhu, haisi nyaya yekuti ndakonewa, inyaya yokuti pamwe hausi disciplined pane zvaunofanira kuita. Kana ukava disciplined uchaona kuti haukoniwi, uchaona kuti hautatsi. Chinongoda kuzvirovedzera. Are you disciplined in reading the word of God? Vazhinji tinotora Bible musi weSunday, ndo pandinoritora ndakuisa mubhegi kana kuti ndakuribata ndouya kuchechi. I'm not disciplined pakuverenga. You can't grow kana usingamboverengi Bible wega. Haunawo kana bhuku rechiKristu, right? Bible rakuremera kuverenga zvose zvose. Chiverengo kana bhuku rechiKristu rinokorresponda nemascripture. Are you disciplined in doing that? Vakaverenga Bible ravo fikira pfuura. Sure. Kwete zvokuti wanzwa machipadza uda munzvera kuti ndizvinenge zvako zvokutoda kunoverenga. Let me tell you, Bible tinofanira kuverenga chekutanga kwete nekuti pane soro rawanzwa rauda kuvhika, but unofanira kuriverenga nekuti unofanira kuriziva. Uri kuda kuverenga kuti ribatsire iwe. Saka be disciplined mukuverenga Bible, be disciplined mukuverenga mabhuku anokubatsira. Zvikadaro unotanga kukura muchiKristu chako. Ukazova disciplined nedzimwe nzira dzose dzandataura, uri disciplined muarea yeconduct yako, muspeech yako, mafinances ako, mamovements ako, zvese zvinobatsira kuva a mature Christian.